muri Zimbabwe aiwa pazoshata manje zvakuitika mupolitics notirikona kuti job scholar achingobuda mujeri anotaura kuti aiwa pane chiroto chaakarota achiti aiwa ndakarota ndakutonga Zimbabwe ndakarota ndichinzi ndindava Mandela weZimbabwe muri Zimbabwe satamuendera mberi nyaya iyi nokurudzirai bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tomuchana mabvedza ndokupa pano pa Zim News Live pane video rada kuti muone kana mchiti tikunyepa ara job scholar achiprofitwa kana kuti achidudzirwa chiroto chaakarota achiti aiwa ndakarota ndichinzi ndini ndava ava Nelson Mandela saka one video iro you were instructed that you must not wear suits but you must start wearing Mandela's clothes is it true very true very true and you started seeing yourself now I sasa zvamuri kuona apo job scholar vanoti hanzi aiwa ndakanzi ndichirega kupfeka masuit nokuti ndakufana kupfeka zvakangopfekwa na Nelson Mandela ndindava Nelson Mandela weZimbabwe ndini ndabuda muprison sezvangoita Nelson Mandela muri Zimbabwe munoti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa nyaya iyi iri tense hatichazivi manje kuti job scholar vari kuenda here kuside ZANU-PF kana kuti vachafumarawo bato kana kuti vachienda kwa Nelson Chamisa muri Zimbabwe pakashata kutaura kudai notinobva taona futi Nick Mangwana anoya achiseka job scholar vachiti onaiwo wabudirwa nemweya wa Nelson Mandela Zimbabwe iyi aiwa sati kuona kuti tikunyange ne ZANU-PF iri kutoseka job scholar asi pane makunga kungaitaura kuti aiwa job scholar vakaburitswa futi ne ZANU-PF saka nyaya iyi yava complicated kuti saka job scholar position yavo mupolitics ndeipi muri Zimbabwe pide mucomment section medu mutudze tinoti kudii pamusoro penyaya iyi hamusangana nosubscribe kulike tinotina on the bell icon tombochana maupdates anokupa pano pa Zim News Live.